Makadii papa? Tiri bho baba. Hamusida kutaura neni here? Ndiri kuda. Mabva kupi? Mozambique. Ah, varoverei maoko. All the way from Mozambique. Ndakataura ndikati gore rino ndiri kuenda kunoita crusade kuMozambique. Ah, inzwai mafariro aita vanhu vekuMozambique. Date rinenge rapo manje manje kuMozambique imomo. And handisi kuuya kwe one day because ndaona kuti nzara ine vanhu vekuMozambique yakanyanya. Wauya nani wako? Ndauya nemudzimai wangu nehanzadzi yangu. Uyai tinzwe vauya neuyu nditaure navo. Mudzimai ndeupi? Eh, makadii ah, mudzimai? Tipo makadiwa. Zviri kufamba here? Zviri nani prophet. Ko makadii? Tiri nani. Saka vanhu vekuMozambique Shona mune makaidzidzirawo? Prophet inini vabereki vangu vanotaura Shona. Oh, ko imimi? Not, kwete. Oh. Eh. Ah, hazvisinei eh, regai tingovarovera maoko. Now chekutanga mukoma makamira apa kudai ndatanga kuoneswa ini paine cheni dzemapurisa. Amen. Ha? Amen. Muri kuita basa rei? Ndine mupurisa. Mupurisa. Amen. Ko mama? Ndiri mupurisa prophet. Mupurisa futi. Now chinzwa nyaya ndatumwa naJehovha inyaya yekuti zvinhu zviri kunakire imimi murarame. Chokwadi prophet. Asi pane zvandoda kuti nditaure newe. Chokwadi. Wane makore mangani wakaroorwa? Six. Six. Eh. Bata mudumbu to. Une mwana here? Nada kwete. Nada. Eh. So ndatuma naJehovha kunzi tivhure chibereko chako. Kureva kuti pagore rinouya nguva ino unenge waane mwana ndozvataura Jehovha nezita raJesu. Amen. Amen. Nemiwo zvakare mama, imune vana here? Ndine one prophet. Mune vana? One. Ndangonzi naJehovha zviri kunakirei but nyaya yangu hombe iri pamabasa. Chokwadi prophet. Mari dzenyu dzibatike. Chokwadi prophet. Muite mabusiness anooneka. Chokwadi prophet. Chokwadi. Iyi road inoenda inoenda kuMasvingo inonzi Oh, ndo Beatrice. Unonzani? Beatrice. Chakanakira kuMozambique chero usiri kuprofita. Eh, chero kada kugesa unogona kutobudirira nekuti ana ana vakawanda. Munonzani? Dorika. Ani? Dorika. Dorika. Eh. Pana ana here kuMozambique? Ane mazita mairi. Ana ana vakawandisa. Pane mumwe ana futi here wekuMozambique? VekuMozambique? Ah. Vakawandisa ana ana ane masvoda. Uyu ndi ana futi here? Oh, itai ndimboprofita ana ana vese endai munoita line uko. So chandoda kuti Mwari akuitirei ndakusunungurai. Zvenyu zvanaka. Imi moenda munobata vana. Ndizvo. You are free in the name of Jesus. Bless you. Amen. Endai munogara pasi.